Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda uri kuredu yanhasi nemusoro wenyaya unoti iwo kupendera bhuku raDhaniel part 4. Tinovimba kuti mamwe ipatichi part 1, part 2, part 3. Right. Ndo paya patiri kutaura Daniel chapter 12. Right. Tichipedzisa bhuku raDhaniel. Kunopedzisa teta kunotarisa kwekupedzisira kwaro chaiko. Saka kumunhu achangotibata muchirongwa kutanga nhasi patiri kuti kupendera bhuku raDhaniel tikutorera bhuku riya remubhaibheri riri kuOld Testament rine zviprofita zvikuru zvataidzidza zvinobatsira pamazuva ano ekupedzisira. Pastor, titungamirei tipinde muchidzidzo. Tiverengerei munhu waMwari pachapter 12 yaDhaniel verse ya 6 na 7. Daniel chapter 12 verse 6 na 7. Mumwe akati kumurume wakanga akapfeka mucheka wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi, inguva yakadini kusvikira pakuguma kwezvishamiso izvi? Ndikanzwa murume wakanga akapfeka mucheka wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi achisimudzira kudenga ruoko rwake rworudyi neruoko rwake rworuboshwe, achipika naiye unorarama nekusingaperi, kuti zvichaita nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva, kana vapedza kuputsanya simba ravanhu vatsvene, izvi zvose zvichapedziswa. Now, muchaona kuti pakukurukura kwataita muchikamu chakapfuura. Yes, Pastor. Takasiya Daniel achiita mubvunzo. Pane zvaida kunyatsonzwisisa. Okay. Nechiprofita icho chiri kutangira muchapter 10, 11 zvichiuya. Saka Daniel ari kutsvaga kunzwisisa. Pane ngirozi mbiri dziri kutaurirana. Ndo dziri kunzi varume vaviri vanga vachiti umwe mhiri kwerwizi umwe mhiri kwerwizi. Okay. Saka vari kutaurirana. Vision Pastor. Ari muvision. That's right. Ari mumuono ndo maari kuratidzwa zviri. Okay, yes, Pastor. Saka anoona vari kunzi varume vaviri vachiti umwe mhiri kwerwizi umwe mhiri kwerwizi. Paine umwe akatsika mumvura akamira murwizi macho. Okay. Saka vabvunzana varume anga akamira mumvura ndiye ari kunzi akasumudza maoko akapika nokudenga. Ndiye akazotaura manje kuti zvinhu zvamunoda kunzwisisa izvi zvichatora nguva kuti zvizojeka. Okay. Ndo panzi nguva yacho ichanzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. For a time, times and half a time. Right. Okay. Saka takambodzidza nezvenguva idzi mune dzimwe hurukuro dzekumashure. Yes. Patakapedzisira taenda nekuna zvakazarurwa 12. Pataisirwa pachena kuti nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva zvinofanana ne42 months zvigofanana ne1260 days. Because 42 months ukati times 30 1260 kana takuisa kuma days. Very good. Right. But ndokuzoona manje kuti kana tiri muchiprofita
zuva rinenge richifananidzira gore. Saka 1260 days dzoita 1260 years. Saka panapa pari kunzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva yakafana ne1260 days, kureva kuti i1260 years. Okay. Saka murume anga akamira mumvura uyu, patakadzidza muhurukuro yakapfuura, takaona kuti ndimikairi. Okay. Ndiye Jesu anga akamira mumvura. Mirai ipapapo ndoona kuvateereri vazhinji panongotaurwa zvinenge metsi inobva yaita kunge zvinhu zvaakunooma. Vateereri hapana chiri kumbooma, imimi ngotozvibatai, ndo zvazvitori. Madhetsi waanoda kubatwa 1260 years dziri kutaurwa namufundisi muzvidzidzo zvekumashure dzakatanga pana 538 AD. Ukawedzera 1260 years unobva wasvika pana 1798. Imwe period yataiti yemadhark ages yakareba yaya. Saka itongozvibatai zvakadaro zvekuti kana muine pamunonyora kungoti 538 wobva wadhrowa mutsetse, kwaunonoperera mutsetse uyo wobva wati 1798, pakati apo wobva wanyora kuti 1260 years. Zvobva zvatongopinda musoro vateereri. Fambai mufundisi. Waita hako kastori. Yes. Zvinobatsira, unoziva kuti vanhu vakajekerwa zvinoreruka kufamba pamwe chete. Yes, pastor. Saka Mikaeri ndiye ari kutaura akamira murwizi, akamira pamusoro pemvura. Anoti mubvunzo uri kuvhunzwa uyu unoda kunzwisiswa naDhanieri wekuti zvinhu izvi ndijekeserewo, hanzi zvichanyatsojeka after 1798. Pastor, pamati Mikaeri makatotidzidzisa, vateereri vakuzviziva. Chibvai matoti Mikaeri anova Jesu. Vakuzviziva because vamwe vacho vari kufolowa zvidzidzo. Ndijesu aitotaura. Ndijesu ari kutaura. Yes. Saka ari kutoisa pachena kuti nyaya idzi dzichanyatsojeka. Pacho pauroda kunzwisisa paDhanieri pachajeka after 1798. Na mukatarisa sekudzidza kwatakamboita kumashure unoona kuti zveshuwawo after 1798 tichinopinda muna 1800 tichienda kunana 1840 ndo pakatanga maKristu kunyanyisa kuda kudzidza bhuku raDhanieri. Okay. Iye takaona kuti pakaita rumutsiro rwakakura mazuva paiparidza vana William Miller. Yes. Anditi wazviona vanga vachidzidza mubhuku raDhanieri, vachidzidza zviprofita zvaDhanieri. Right. Saka ndo pari kunzi naJesu zvinhu izvi zvichanyatsojeka after 1798. Right. Sorry. Pari kunzi namufundisi period yakaita rumutsiriro ndonyanya kufarira chirungu vateereri. Inotonzi period of great religious awakening. Panguva iyoyo especially takatarisa kuwestern hemisphere kuna naAmerica, kwakatanga kuparidzwa zvinoshamisa, vanhu vachiudzwa vachidzidza especially zviprofita zvaDhanieri. Ende mazita akakurumbira nguva iyoyo ndana William Miller kunana 1830 anditika vachiparidza nyaya iri kutaurwa namufundisi zveshuwa. Tiri kutarisa yedu history toda kuifananidza nezviri kudzidziswa namufundisi, zvinoenderana kuti kumuka uku kwekuda kuziva bhuku raDhanieri kwakauya after 1798. Yes, pastor. Right, tikatinde mberi tiverengere Daniel 12 verse 8 na 9. Daniel 12 verse 8 na 9. Ndikanzwa asi handina kunzwisisa. Ipapo ndikati, haiwa ishe wangu, kupera kwezvinhu izvi ndekweiko? Iye akati, chienda hako iwe Daniel, nekuti mashoko aya akavanzwa nokunamirwa nechisimbiso kusvikira panguva yekupedzisira. Daniel akanzwa kachidimbu, but ari kuti handina kunyatsonzwisisa. Alright. Ndobva abvunza kuti madii kunyatsonditsanangurira zvinyatsojeka. Ndobva anzi, iwe uchiita sei? Chienda hako. Chienda hako Daniel. Zvinhu izvi zvakanamwa. Sealed. Okay. Saka zvichatozonamanurwa mumazuva ekupedzisira. Okay. Ndo zvakaudzwa Daniel. Alright. Anditi wazviona. But yaive neshungu kuti uri kuudzwa udzi aiwa hazvisi zvako. Uramba uchiti ndazvinzwa but ndikumbira imbodaiwo kuti unoziva kuti chaimudariso ndechekuti kubva kwekutanga ka unoona kuti Daniel kwese uko Mwari aimutsanangurira achituma vana Gabhurieri enda munomutsanangurira zvakati. Gabhurieri aitoya ndauya kutoti uzonzwisisa apa achitsanangurirwa. Saka iya kuti kuipapa pari kuramba pachinzi apa handifaniri kupanzwa panomborinei pari kubva patonamwa. Anditi wazviona. Saka ndobva anzi aiwa zvichanamanurwa mazuva ekuita sei ekupedzisira. Hatichimbojamba itinde kuna zvakazarurwa 10.
zvakazarwa 10. utiverengere kubva pavhesi 1 kuenda pa6. Okay. Revelation chapter 10 verse 1. Zvino ndakaona mumwe mutumwa une simba achiburuka kudenga, akapfeka gore, muraravungu akanga uri pamusoro wake, chiso chake chakanga chakaita sezuva, netsoka dzake sembiru dzomoto. Wakanga akabata bhuku duku yakazaruka muruoko rwake, akaisa rutsoka rwake rworudyi pamusoro pegungwa nerworuboshwe pamusoro penyika. Akadanidzira nenzwi guru seshumba inorira. Iye wakati adanidzira, kutinhira kunomwe kukaburitsa manzwi ako. Zvino kutinhira kunomwe kwakati kwareva, ndakanga ndonyora ndikanzwa izwi richibva kudenga richiti, zarira zvarebwa nekutinhira kunomwe usazvinyore. Ipapo mutumwa uya wandakaona amire pamusoro pegungwa nepamusoro penyika, wakasimudzira ruoko rwake rworudyi kudenga, akapika naiye uri mupenyu nekusingaperi-peri, wakasika denga nezvirimo nenyika nezvirimo negungwa nezvirimo, kuti nguva haingazovipo. Na uri kuona panapa katsananguriro kari kuitwa panapa. Right. Murume ari kutsanangurwa panapa. Atsanangurwa Uyu anza akatsika kunyika nekugungwa. Anza anga akabata kabhuku kaduku muruoko. Right. Murume uyu ari kunzi iye akasumudza maoko kudenga akapika nokudenga. Uri kuona kuti zvafanana nezvipi? Kuti kuna Daniel panga paine ngirozi mbiri, imwe kumhiri kwerwizi, right, imwe kumhiri kwerwizi, right. Asi pamusoro pemvura pakati parwizi apa pana Mikaeri Jesu anga aripo, right. Abva asimudza futi maoko achipika nokudenga. Saka uri kuona kuti kapikiro kakaita Jesu kuna Daniel, right, ndo kapikiro kari kuita murume ari kunzi mutumwa. Okay. Akatsika gungwa nenyika. Now unorangarira tikadzokera kumashure ekastoni patakambodzidza kuna Exodus kuti kwai Mwari aigona kudedzwa kunzi mutumwa waJehovha. Uchazvirangarira. Jesu aivaperekedza, anozotaurwa kuna vakorinde 10 kakunzi dombo raivaperekedza ndiKristu. Pamwe pacho unonzwa achinzi mutumwa waJehovha. Saka panapa hazvishami. Uri kuona kuti murume ari kunzi mutumwa waJehovha, kaitiro kake semu nekakaitwa naKristu. Saka ndiKristu futi. Ndapabatapo. Zvikutaurwa namufundisi vari kuti pakudzidzwa kwebhaibheri tomboti zvinhu hazvisati zvanyatsojeka kuti zviri kurerei, asi ukaona zviri kutsanangurwa pane imwe ndima zvakafanana nezviri kutsanangurwa pane imwe ndima, unobva waona kuti pane hoche-koche, those passages are related. Saka mufundisi vari kuti kuna Daniel 12 uya Michael Jesu ari kupika newekudenga ndiye futi murume watiri kuona kuna zvakazarwa chapter 10, kureva kuti ndima idzi dzinonofanana, ndizvo kaizvo. Katauriro kwari kuona kuti Michael Jesu zvokuita kunge custom better haisi first lesson. Pagadzirisei. Ndi Jesu ndiye anodedzwa kunzi Mikaeri. Thank you. Pangabatwe zvisiri. Tiverengere Daniel 12 verse ya 4. Ubva waiverenga pamwe chete nazvakazarurwa 10 verse 2. Okay. Daniel 12 verse 4. Asiwe Daniel vanza mashoko, unamire bhuku nechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose nezivo ichawanda. Toibatanidza nazvakazarwa 10 verse ya 2. Wakanga akabata bhuku duku yakazaruka muruoko rwake, akaisa rutsoka rwake pamusoro pegungwa nerworuboshwe pamusoro penyika. Na uri kuona kuti Jesu kuna Daniel ari kutaura nezvebhuku rakavharwa riri kunzi ndarinamwa. Right. Anditika. Kuna zvakazarurwa bhuku rimwe chete iro rakanamwa kuna Daniel, takuriona akaribata ravhurwa. Ndikufollowa. Uri kufollowa. Pabatisire papo kuna Daniel bhuku ravharwa ranamwa. Kuna zvakazarurwa bhuku riya rabatwa rakavhurika. Okay. Ende rakabatwa naye Mikaeri. Alright. Andito paona ka. Verenga Daniel 12 iyoyo, uverenge verse 7. Uiverenge pamwe chete nazvakazarurwa 10 verse ya 6. Pastor, muri kuita unge muri kuti mukanditi Daniel 12 monditi zvakazarurwa 10. Chandiri kuitira kudaro kasito. Ndiwabva kutsanangurira vateereri kakuti zvandaida kuita ka ndaida kutongoti kuvateereri maonero andaita
zvakazarurwa chapter 10 ine ukama naDaniel 12. Ndo zvandaida kutongoita because ndaona zvikuda kubvunza. Aiwa, ndaona kuti mukandiendesa kumundidzosa muchidaro. Saka mapaseji wai ari tuvateereri anodzidzwa pamwe chete. Mati zvakazarurwa Daniel chapter 12 verse 7 nazvakazarurwa 10 verse 6. Right. Daniel 12 verse 7. Ndikanzwa murume wakanga akapfeka mucheka wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi achisimudzira kudenga ruoko rwake rworudyi nerworuboshwe achipika naiye unorarama nekusingaperi kuti zvichaita nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Kana vapedza kuputsanya simba revanhu vatsvene, izvi zvose zvichapedziswa. Nazvakazarurwa 10 verse 6. Akapika naiye uri mupenyu nekusingaperi-peri, wakasika denga nezvirimo, nenyika nezvirimo, negungwa nezvirimo, kuti nguva haingazovipo. Now, uri kuona kuti kuna Daniel 12 verse 7. Yes. Kuri kutaurwa nenguva yakareba 1260 years dziya. Kubhuku iri chakangonamwa. Right. Asi taakuna zvakazarurwa. Jesu anoti iye hapasina nguva. Obva aratidza rakavhurwa. Saka chiri kutaurwa naJesu ari kutoti ndonguva yekuti mudzokere kunoverenga Daniel. Nekuti ravhurwa. Kunda mwako rakanga raitwa kuya zvanamanurwa. Chiendai henyu ikoko munorinzwisisa ndonguva yacho inei. Alright. Ndapabata. Muri kuti here zvakazarurwa 10 pari kuonekwa bhuku razaruka. Passage iri kuita unge tapfuura 1798. Exactly. Yakanyorwa hayo before 1798. Asi zvayaitaura nekuti yainongedzera zviri mberi. Zvayaitaura zvacho ndo zviri kuitika after 1798. Maybe tisatanzwa kambo. Vateereri zvandiri kubata muchidzidzo ichi. Kuna Daniel ndima idzi dzainetsa Daniel kunzwisisa dzakabva dzanamwa. Zvikanzi dzichanzwisika after 1260 years. Kureva kuti tapfuura 1798. But zvakazarurwa 10 payaakuradza bhuku rakazaruka. Kureva kuti tapfuura 1798. Kureva kuti Daniel bhuku rake iri rakutarisirwa naMwari kuti richinzwisiswa nemunhu wese. Amene kuti ndizve. Aiwa wagona. Chikadeo siya chaudzwa vateereri ndechekuti kune vamwe vanhu vanoita sekunge vanoshandisiwa naSatani. Nokuti mukada kuti bhuku raDaniel hari verengweria ukuvhundutsirwa nezvikara zviripo nechi mweya waSatani unenge uchidaro. Right. Patiri kudzidza apa bhuku raDaniel ndiro rinofanira kutodzidzwa nenguva inoyi. Because gore ratire zvino pastor ndikakaunda kubva muna 1798. Pafamba ndima. Pari kutoratidza kuti pangadai patsokodzerwa bhuku raDaniel because makore atipindei pasi. Exactly. Vateereri rambai muri pachirongwa tiri kudzidza pamusoro wenyaya unoti kupendera bhuku raDaniel part 4. Tichambonzwa kambo. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high, the sky is overshadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep, when each moment so madly is threatening, the grave in the angry deep? The winds and the wells shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm tossing, or demons, or men, or
sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Master, with anguish of spirit, I bow in my grief today. The depths of my sad heart are troubled. Awaken and stay my prayer. Torrents of sin and of anguish sweep all my sinking soul, and I perish, dear Master, who hasten and take control. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship in life. The master of ocean and earth and sky, they all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kupendera bhuku raDhaniel part 4. Mufundisi, Yes, Pastor. ndingambokukumbirawo kuti mutore vateereri zvatabata sofa muchikamu chekutanga. Mandifuta kangu. Mandifuta ndichaedza. Vateereri zvandabata inini ndezvekuti pari kupera bhuku raDhaniel, Daniel ane zvinhu zvaaida kutsanangurwa kuti anzwisise. Pane zvimwe zvingabata, asi tichitarisa muono wekupedzisira, vision yekupedzisira inotanga pachapter 10 yaDhaniel, pane zvaairamba achinetseka achida kuudzwa, kusvikira aratidzwa akanzi zvinhu zvaunoda kunzwisisa izvi zvichazojeka kwapera nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva, time, times and half a time, dzatakaona ende dzabuda mubhaibheri kuti i1260 years. Iye ndobva aramba achiti bhati zvinhu izvi hazvisi kundijekera. Ndobva audzwa kunzi taakutombonama nyaya yekunzwisisa paida kunzwiswa naDhaniel paakusiliwa, then pozonzwiswa after 1260 years, dzakatangira 538 AD dzikapera muna 1798. Saka kuna zvakazarwa chapter 10 tabva taona Jesu futi achiita kaitiro kaakaita kuna Daniel chapter 12, but this time paratidzwa Jesu anga abata bhuku riya razaruka. Saka pabva paisa pachena kuti pari kuratidzwa muono kuna zvakazarwa chapter 10 iri kunongedzera nguva tapfuura muna 1798, nekuti pabva patoita izwi rakataura rikatoti nguva haizovepo, kureva kuti nguva iya yakataurwa kuna Daniel chapter 12 patiri kusvika kuna zvakazarwa chapter 10, 1260 years dziya dzapfuura, tatoo kumberi kwa 1798. ndo pandambobata pasi wabata. Right. Saka toda kuti tiende mberi kubva ipapo. Right, Pastor. Hatinosumudzirai tiri pana zvakazarwa 10. Zvakazarwa 10. Muverenge kubva pavhesi 8 kuenda pa11. 8 to 11. Right. Zvakazarwa chapter 10 verse 8. Ipapo izwi riya randakanzwa richibva kudenga rakataurazve kwandiri richiti,
enda utore bhuku yakazaruka iri muruoko rwemutumwa, amire pamusoro pegungwa napamusoro penyika. Ndakaenda kumutumwa ndikati kwaari, ndipei bhuku diki. Iye akati kwandiri, tora uidye, ichavavisa mudumbu mako, asi mumuromo mako ichanaka seuchi. Ipapo ndakatora bhuku muruoko rwemutumwa ndikaidya, ikanaka mumuromo mangu seuchi. Asi ndakati ndaidya, mudumbu mangu mukavaviswa. Vakati kwandiri, unofanira kuprofitazve pamusoro pevanhu vazhinji, nendudzi, nendimi namadzimambo. Now, takuna zvakazarurwa 10. Johani akunzi bhuku yakabatwa yakazarurwa. Right. Tora uidye. Pastor, sataenda kure bhuku iyi kureva kuti ndo ndima dzezviprofita zvaDhaniel. Exactly. Ibhuku raDhaniel riri kutaurwa panapa. Ibhuku raDhaniel. Right. Thank you. Saka nemamwe manzwi pari kunzi ndaidyiwe. Right. Kudya bhuku hakusi kutotora wakutobvara achitotsenga aiwa. Kudzidza zvirimo. Because unonzwa Jesu achiti iro shoko rangu ichingwa. Alright. Kurati papani vanhu pavanenge vachiriteerera vachirinzwa kudya chingwa. Munozva chichauya musoro mangu vaimani. Ndauya tiri kumusha ka pano vamwe vakomana vekuti vanenge vakakura tiri vadiki. Pavaizouya kana kuti kumusha vaakudhiraivha mota chiichi uchedza kufunga kuti vakadya mabhuku vakomana. Saka muri kuona vaane mabasa vanzi vakadya mabhuku. Saka vakadzidza. Saka muri kuti bhuku iri kunzi aidye kureva kuti kudzidzwa kwebhuku raDhaniel. Very good. Right. Handitwa zvona. Apo tiri kufamba tese. Yes. But anonzi iye paunenge uchiridya yes, richatapira mukanwa seuchi. But paunondomedza richavavisa mudumbu. Asi obva anzi kunyange zvakadaro unofanira kuramba uchiprofita kuvanhu vazhinji nendimi nemadzimambo. Papatsanangure ipapo pastor. Saka isusu kana tanzwisisa kuti kudya bhuku, ngatitangei nebhuku racho kuti tifambe nevateereri. Ibhuku raDhaniel riri kutaurwa panapa. Ibhuku raDhaniel. Kana kuti tikati ibhuku raDhaniel rega titi zviprofita zviri mubhuku raDhaniel. Handitika? Yes. Ndo zviri kunzi ngazvidyiwe kureva kuti ngazvidzidzwe. Right. Saka ponzi ipo pamunenge muchizvidzidza zvichanakidza zviprofita izvo ndokutapira mukanwa waka. Right. Handitwa zvona. Asi kana mazomedza mudumbu muchavava. Ipapo pastor. Kureva kuti pamunenge muchidzidza munenge muchinakirwa nazvo. Asi pane nguva yekuti because chamudumbu chamedzwa chagashirwa. Kana magashira zvamadzidza izvi, zvamanzwisisa izvi. Right. Pane nguva yazvichanokuvavai. Okay. Handitwa pabata. Taurai pastor. Pane nguva yazvichanokuvavai. Asi hamufaniri kuregera kuramba muchingozvidzidzisa. Rambai muchizvidzidzisa. Ndijoni ari kunzi unofanira kuramba uchiita sei? Uchidzidzisa. Pastor, pandabata sofa. Kana ndapotsa munondigadzirisa. Alright. Zvakazarwa 10. Iri kuti nguva haizovepo. Kureva kuti iri kuti 1260 years dzapera. Right. Torai bhuku. Mudzidze zviprofita zvaDhaniel. Right. Ndokudya uku. Right. Kana mazvidya matogamuchira dzidziso yacho yakunakidzai pamaa muchidzidza ndokutapiraka. Right. Pane kuvaviwa kuchaita. Right. Asi kana mavaviwa still endai munodzidzisa vanhu vakawanda nyaya idzi dzaDhaniel. Exactly. Ndabata zvakanaka. Right, pastor. Unobata kasi ndozvimwe zvandinobhokudira kuti it's okay. Ndinoida kuona ndendichika kuti pamwe ndarasika. Right. Reka tiende mberi. Timbodzokera kuna Daniel 12. Alright, tikuramba ichiti Daniel 12 zvakazarwa 10. Daniel 12 zvakazarwa. Right. Ande kuna Daniel 12 ka tinodzokorora kuverenga vhesi ya 4 nevhesi 10. Daniel chapter 12 verse ya 4. Asiwe Daniel vanza mashoko, unamire bhuku nechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose nezivo ichawanda. Verse 10. Vazhinji vachazvinatsa nekuzvichenesa nokubvisa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pevakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa.
Right. Now ndima mbiri dzatiri kuerenga idzi. Yes. Taona isusu kuti zvakazarurwa chapter 10 inodudzira nekunyatsojekesa zvakasiya zvanamirwa kuna Daniel 12. Maybe mukashandisa vara rekuti i-continuation haibude zvakanaka kuti chambonamwa chiya taakunochihaka kumberi nguva yati fambei asi chaakujeka asi chichinojekeswa bhuku ranga richinzi rakanamirwa ravhurika kureva kuti vanhu maakutenderwa kuverenga. Yes. Sokuti dai Daniel anga aripo aiti regai ndichinonzwa zvinhu zviyezvi. Okay. Saka zvaakunojeka taakunani kuna zvakazarwa. Okay. Now toda kuti tinyatsokucherechedza ndima mbiri dzamaverenga. Yes, Pastor. Kuna Daniel 12 inoti iyo panozarurwa bhuku iri zivo ichawanda. Ndizvozvo Mapabataka. Chimwe chichanzi chichaitwa nevanhu. Hanzi vanhu vachamhanya-mhanya. Vanhu vachamhanya kwese-kwese. Then hanzi pane vanenge vachishingaira kudzosera vamwe kukururama. Ndo vanzi vakaita sevanhu. Hanzi vachapenya sezuva. Right. Zvikanzi kune vachada kushingaira kuzvinatsa. Right. Ivavo vataurwa futi zvikanzi vachanzwisisa. Asi hanzi kune vakaipa hakuna achanzwisisa. Right. Saka pane vara rawanzvenga riri kunzi vakachenjera. Okay, riripo. Ndo vachanzwisisa. Handiti wapabata. Right. Now zvakazarurwa ari kutiisira pachena kuti vakachenjera vasati vanyatsonzwisisa vanombotanga nekutadza kunyatsonzwisisa. Zvabudira papi? Taurai, Pastor. Paya patamboti kumashure vari kunzi kana wadya bhuku iri richatapira. Handiti wazviona. Asi rozovava. Now tati isusu zvinorevei? Pekuvaviswa mapataura enyasa mamusina kujekesa, Pastor. Ndikutya ndingataure sirizvo tiri mustudio. Aiwa ingotaura zvawabata, ingoti leader mati mimi pakatanga kudzidzwa bhuku raDaniel tapfuura 1798 zveshuwa chimoto chakasimuka vanhu vachifarira vachinakidzwa naro ndobva mazoti mimi pane kuvava kwakazoitika. Kungoti hako pfungwa dzako dzaramba kukonekta kumashure. Alright, Pastor. Pakatanga kudzidzwa bhuku raDaniel. Yes. Vanhu vakanakidzwa. Yes. Handitika. Ndo pakaitika revival. Yes. Waiti kachirumba nekachirumbuka. Aiwa, munhoroondo uchitsvaga pamasaisai inotonzi yave period of the great religious awakening. Pakaita kusimuka munyaya dzekunzwisisa zano raMwari. Saka zvairatidza kunakidzwa nevhangeri. Yes. But unorangarirawo kuti pataidzidza kuma-1840s ivo vakanonzwisisa bhuku raDaniel sekunge riri kuDaniel 8:14 ritaura kuti Jesu anouya muna 1844. Alright. Saka vakanakidzwa. Ndabata chimira indipesi sekuvaviswa kwacho. Because ndandichitya kuti ndinopotsa pamberi pevanhu. Vateereri, zvakaitika pavaiparidza pane ndima iri kuna Daniel 8:14 inoti unto 2300 days shall the sanctuary be cleansed. Vakanzwisa sekunge panopera 2300 days anobva aita makore muchiprofita painzi sanctuary ichanatswa. Ivo vakafunga kuti ndofunga panopera makore aya nyika ino yakubva yapiswa nemoto. Saka mukutaura kwechiprofita makore aya anonopera pana 1844. Ndo pavaiti Jesu akuuya. But haana kuzouya manje. Saka manje unoziva kuti chaiitika chii? Towards 1844 vamwe vakatengesa mapurazi. Kuti handichagori dita akutoenda kudini. Takuenda kumusha. Uko vakatengesa dzimba. Zvekuti pavaiparidzira vanhu vati aiwa muchaona izvi panongosvika Okutobha panopera Okutobha toita tokudinga. Handiti wazviona. Saka paive nekufara vachinakidzwa vachidzidza zviprofita zvekuti vaiti vakapabaya nemurungu iso kuti taendawo komana. Come 22 October 1844 ndinorangarira kana muchiverenga munhoroondo yecheche pane umwe mufundisi akateera nzvimbo dzakawanda achitobhabhatidza
kusvika apindwa nechando. Ndahanzi kwaitonhora zvekuti pamwe pacho vaitotimba maaisi kuti paite gomba remvura pasi, opinda obhabhatidza, achibva apindwa nechando kwaakufa 7 days before date ravaitarisira kuuya kwaJesu, zvekuti painyaradzwa mhuri yake vaitonzi aiwa next week inopera mana baba vamutswa takumusha. But pastor, vanhu ava vekuti vanenge vaita era mukunzwisisa pamacalculation avaita, but era yavo ichizikanwa mubhaibheri kuti era iyi ichaitika, tingabva tanyanya kuvaisa kurutivi rwekuti vakarasika herestereki. Mufundisi, yes, ndiri kuona zveshuwa ndo zvakaitika. Nemuateereri mukanotarisa 22 October 1844 mukaritsvaga mumafoni menyu nemumakombiyuta, musoro wenyaya unobuda ipapo unototi the great disappointment. Zveshuwa vatendi vakakuunika Jesu haana kuuya. But ndiri kuti maonero andaita inini, the great disappointment ndo iri kufananidzwa nebitterness yataurwa kuvava kuya, zvekuti dai ndaida kusimplifya ndaingoti vanhu vakatanga kudzidza bhuku raDaniel vakanakidzwa naro, but 1844 they were disappointed, ndokuvaiwa. But ndikuti disappointment yavo toitora nenzira ipi? Tingati here vanhu avainyepera vanhu, dzidziso yavo yenge yakarasika, bo ndikutoona kuti kakudisappointwa kavo karimo mubhaibheri, kari kutomentionwa sekunge Mwari, because Mwari agara anoziva zvese. Mamentionerwo akaitaka, Mwari obva ati munofanira kuprofita futi kundudzi zhinji. Mwari ari kutoita kunga anga achiziva, but ainavo vanhu vacho. Ameno, mungandibatsire sei? Unoona zvinoitika Caston pakudzidza shoko raMwari. Kune munhu anogona kutofiririra kudzidzisa zvisiri izvo. Mwari chaanoverenga, anoverenga shungu dziri pamwoyo pake. Kana iye akatoperera kuti ndizvo, achitoti Mwari betserai zvine zvijekere vanhu, asi zvisiri izvo. Mwari anoremekedza kakuperera kaya nekakurevesa kari sincerity yawinayo. Asi zvinoita Mwari manje kuvanhu vakadaro, anovaita sezvakaitwa muranda waKandase uya ari parwendo, paari kuverenga achifamba mungoro uiwe kuna mabasa 8. Filipi anosvika, muri kunzwisisa here vakuru iyo? Handingangonzwisisa sei? Filipi akwira mungoro akatsanangura, murume uyo akabva anzwisisa. Saka vanhu vese, kana uchingorevesa chete asi uchirevesa uri padivi, Mwari haakusiye wakadaro, anokutumira correction. Because sei ndadaro pastor, imimi pamwe hamunyanyotenderei kutsvaga zvinhu masaisai zviya zvinonzi kugoogla. Pane macomments akanyanya anotoitwa, anoita kunge kakunoshora kutuka vanhu vakava disappointed. Yeti pandiri kuona pamativerengesa kuna zvakazarwa 10 ndepekuti vadisappointika kudaro, Mwari ari kutovati futi simukai enda munoprofita, zvekuti macomments anopiwa nevanhu ari kusiyana naMwari. Mwari ari kutoita kunge ari kuti madisappointika, but ndinemi, endererai mberi nebasa. But ukaona zvichikomentwa zvinobva zvanzi vanonyepa, vakanyepera vanhu kuti Jesu akuya. Yeti Mwari sezvamataura aiona usincerity, ende achitoona varivo vanhu vari kufanira kuita basa racho. Ndangoti shungu dzavo dzaive correct, asi vanga vasina kunzwisisa. Saka nekufamba kwenguva Mwari akazova correct. Dambudziko rinoitika kana munhu achinzwisisa zviri wrong, kana correction yauya ongoramba akabatirira pane zviya zvekutara. Isu maticha edu aibva atirova kana waramba kuita macorrection. Ndo panozoita dambudziko ipapo. Saka unofanira kugara une moyo unoti Mwari, kana paine pandoda kuwedzerwa kujeka ndijekeserei. Ende Mwari anotuma, ane nzira dzake dzekuti zvijeke. Vateereri, toda kutenda tiri pachidzidzo kupendera bhuku raDaniel part 4. Toda kuti timbonzwa kambo, but papedzisira kutaurwa namufundisi pacherechedzei. Kwamuri ikoko chimiro ichi hachina kunaka kuti tirambe tingori genuine mukuita zviri wrong. Kana paine pari kuitwa macorrections naMwari, even kutoburikidza pamwe neprogram inei, ngatishingairei kuita macorrections. Mwari anokomborera vanhu vakadaro. Tichambonzwa kambo. Ding
ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngeropa ro pamusana pemutsa wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kupendera bhuku raDhaniel part 4. Taona muchikamu chapfuura mufundisi kuti zvakazarurwa achiisa pachena kuti pakunozarurwa kwebhuku raDhaniel richidzidzwa navatendi after 1798 raizonakidza vanhu pakuridzidza. Asi gare gare zvozonovava zvikajeka kuti zvaireva rumutsiriro rwakauya pakati pemakristu after kudzidza bhuku raDhaniel kuma 1800. Kukuhunika kwavakazoita muna 1844 Jesu asina kuuya sezvavakanga vanzwisisa ndokuvava kwakaita bhuku iri. Asi pane chimwe chinhu chataurwa chanzi muvhesi ya4 yatamboverenga kuna Daniel 12 vanhu zivo ichawanda vanhu vomhanya pose pose. Nawo ipapo panoda kuti pasare pajeka nekuti kune kumwe kufunga kunoti iko kuwanda kwezivo kuri kurehwa kuwanda kwezivo chaicho yekudzidza yekuzvikoro because mukatarisawo zveshuwawo after 1798 ndo pakatanga kuwanda zvedzidzo mayunivhesiti makoreji development dzemunyika zvakauya zvakabva zvangoita kuwadzurwa zvichiwanda pamusoro penyika. Ende munobvumirana neni kuti pamusoro pekuwanda kwamayunivhesiti pakaita mainventions anoshamisa zvekuti muna zvendege kuti ndege dzakatanga kubhururuka rini 1903 ndege kubhururuka simbi kubhururuka nemudenga. Muna 1909 ndo pakatanga kugadzirwa dzimotokari mass production. Saka ukatarisa unoona kuti zvishuwa zivo yawanda. Kaperiod kamuri kutaura ikakoka maybe kuti zvirerukire vateereri vakanotsvaga futi sorry ndinonyanyofunga zera rechidiki kana vari kunzwa chidzidzo vakatsvaga pamafoni avo kuimprova kwakaita technology maybe kungotsvaga kuti when was the camera invented, when was the typewriter invented, tunhu twakadaro tuya twakatsokerana makore iwaya tapfuura 1798 nekombiyuta zvese izvo zviri ipapapa handito wazvona. Saka panonzi zivo ichawanda vamwe vanobva vamhanyira kunoti kubata kuti onai yawandawo ende pari kunzi vanhu vachamhanya kwese kwese munhu anobva atora kafambiro kakuita vanhu nendege kuti munhu anodya breakfast kuSouth Africa onodya lunch kuEgypt ozodyira sapa ambiri kwemakungwa. Saka vanhu vari kumhanya kwese kwese. Asi kana maakudzoka manje mune zvatiri kudzidza zivo iri kutaurwa kunzwisisa magwaro zviprofita ndo zviri kutaurwa panapa kuti panguva iyoyo after 1798 kuziva zviprofita izvi kuchawanda. maona pandandakati zimu chitsanangura ndandichita kakuteta kuti asi mufundisi varida kuudza vanhu kuti ndozivo here iri kutaurwa pandima iyi but ndaona mazvigadzisa because munoziva kuti zvinonobatana pakudi pasi nguva yemadhaki ejiziya chakaita kuti kushaye any development shoko raMwari raisabvumidzwa. Bhaibheri rinobva rati kuvhurwa kweshoko raMwari ndokunopa njere. Saka zvinozongonobatana chairehwa apa kunzwisisa magwaro Bhaibheri zvinyorwa zvaDhaniel but zvinochiita Mwarika vanhu vakanzwisisa shoko pane chikomborero chinobva chateera
chinobva chavhura futi pfungwa even kune zvimwe zvekuti principle iyoyi pastor inotoshanda even kuvana vedu ari kuzvikoro iye zvino. Zvinhu izvozvo zvine kakuteedzana kutoti kuziva shoko raMwari kazhinji kunoperekedzwa nekuvhurika pfungwa mune zvimwewo, but apa zivo yairehwa kunzwisisa magwaro fambe waburitsa pfungwa yakakosha. Vateereri batai pfungwa iyi yekuti kuva munhu anozvimisira kugara uchiverenga shoko raMwari, kuridzidza nekurinzwisisa zvinokuvhura njere, zvinoisa upamhi hwakawedzerwa panjere dzako, plus zvinokoka makomborero aMwari muupenyu. Pabuda pfungwa yakakosha. Right. Saka pari kunzi vanhu vachamhanya kwese kwese, zvinoreva kuti unomboona madzidziro anoitwa bhaibheri. Patakambodzidza kare tichiti kune chimwe chidzidzo chakapfuura kuti munodzidza sei bhaibheri raMwari, Isaya anoti iye iti mukavhura uko chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro ndiIsaiah 28 vateereri vhesi ya10. Inoti unoti ukatsvaga uko wotsvaga uko uchitsvaga ndima dzinodyidzana. Vamwe vanoti kana vaenda pakerekeka vanongosvikobata pana vaEfeso, ungoti ndima iyoyo vakamboiverenga poboridzwa ngoma, vakamboiverenga poimbwa. Bhaibheri rinoda kuti mukabata vaEfeso, mukanobata vaGaratia, mukanobata vaRoma, muchienda kuna Dhanieri, muchienda kuna zvakazarurwa, zvichivhurana kuti zvinhu zvinzwisise, ndokuenda kwese kwese kuri kutaurwa. Kana musinganzwisise zvandiri kubvunza musapindure mubvunzo uyu. Ko kana razarurwa munoita sei? Kuzarurwa kudi? Saka ndaona kuti matovhiringika. Because pane pfungwa yekuti pakuitwa kwechechi pane pavhurwa nemukuru ndo panofanira kutendererwa musi wese. Saka ndatoona kuti hamusi kuzviziva. Ngatifambe. Saka kumhanya pese pese kuti Dhaniel zvakazarurwa, mumboenda Ezekiel, muchimboenda Isaiah, muchidaro zvichikinurana, ndo kumhanya kwese kwese, ndo zvinowedzera zivo mumatsamba. Right. Tiverengere Daniel 12 vhesi ya3. Daniel 12 vhesi ya3. Right. Vakachenjera vachapenya sekupenya kwekudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nekusingaperi-peri. Panapa pari kutaurwa vakachenjera. Saka pari kunzi pane zvinhu zviviri zvabuda pane vakachenjera. Kwanzi vachapenya senyeredzi nekusingaperi. Vakachenjera vanodzorera vazhinji kukururama. Kudzorera vamwe kukururama kuita sei? Munhu anonzi akarurama kana atenda muna Jesu. Saka unomudzora sei kuti auye kuna Jesu? Nekumudzidzisa vhangeri. Saka vanhu vanopota vachidzidzisa vamwe vhangeri vogashira Jesu vanonzi vari kudzorera vamwe kukururama. Saka zvinoitwa manje kana uchidzidzisa vamwe vhangeri, munhu umwe nemumwe wawadzidzisa akatenda, kudenga zvavanoita, pazita rako panoiswa star, panoiswa nyeredzi, sekunge dzataisirwa kupuraimari kana wagona dziya. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti patinenge taamumambo hwaMwari, wakamboona zvinoitika kuma-uniformed forces, kuti vanoshanda mabazi ehurumende ayo, mapurisa, masoja, vaya munhu uya anenge ane chikonjwa chiri pamusoro, kana kuti apromotwa zvichidaro, pane nyembe dzinoiswa pahembe dzake dzinenge dzakadaro zvekuti munhu uno dzakaita unzanzanza panapa. Vamwe vanototyisa. Wega unotoona kuti panapa munhu mukuru, unozoona wega kuti mukuru. Saka vanoita basa manje rekudzidzisa vamwe vachivakokera kuna Jesu, pane nyembe ndodziri kunzi mastar. Ndo pari kunzi vachapenya sekupenya senyeredzi. Alright. Saka vanhu tinenge tisina kufanana kasitoni kana kudenga. Vamwe vanenge vaine unzanzanza hwenyeredzi zvichienderana nevanhu vaakaunza kuna Kristu. Handiti uri kuibata nyaya. Saka ipapo maybe pastor tofana kumbopota ichiti patinoita zvidzidzo izvi timbokurudzirawo vateereri kuti vaitewo basa kwavari. Ndiri kufunga kuti pfungwa yakanaka kwamuri vateereri kuti pane zvidzidzo vamwe manzwa zviri vamwe manzwa zvakawanda, because kana nyaya yacho ichinopera yakadai kuti zveshuwa ndo zvatichaitwa taakudenga,
chinhu chakanaka kuti tikukumbirei vateereri kuti zvidzidzo zvamunenge manzwisisawo handei tinodzidzowo nevamwe tidzorere vakawanda mukururama. Iye zvauri kutaura Castonica, munhu kana auya kuchechi ngareke kuti kana abhabhadzwa kuti ndatosvika. Kudenga vanokutarisira kunokokawo vamwe. Saka mirai pastor ndiite zvinoto practical. Vateereri ndiri kukumbira kuti panopera chidzidzo chanhasi phone number muchadzipiwa namufundisi. Ndoda kuti tiite unge survey. Ndimboona kuti tiri kutaura tese here nevateereri. Ndoda kuona kuti tiri kutaura tese here vateereri. Panopera chidzidzo chanhasi panhare dzamuchapiwa ingoisai message yekuti mufundisi ndiri kuda kunodzidzawo nemumwe vhiki rino. Munongoisa message yekuti mufundisi tazvinzwa ndiri kuda kunodzidzawo nemumwe munhu vhiki rino. Munongodaro bedza handitika vanenge vatozokwanisa kuzviita vhiki racho, vhiki rakunopera mobva mangoisa message. Zvinotibatsirawo kuti tione feedback yekuti zveshuwa nyaya iyi iri kujeka here, kuti shuwa vanhu vaMwari tichapenya sekupenya kwenyeredzi kudenga pakuita basa raMwari. Yes pastor. Rava Daniel 12 verse 10. Daniel chapter 12 verse ya 10. Vazhinji vachazvinatsa vachizvichenesa nekubvisa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pevakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Now, panapa pari kunzi vakachenjera vaya vanondodzidzisa vamwe hanzi vachanzwisisa zvinhu izvi. Saka chii chiri kuitika pano? Vanonzwisisa zviri kudzidziswa muzviprofita izvi. Yes. Vobva vaona kuti handifanire kuramba ndiri zvandaive. Vochikumbira Mwari kuti ndipewo Mweya Mutsvene andibatsire ndirarame sezvamunotarisira. Handiti wazviona. Nekuti zviprofita kana muchizvidzidza kazvitaura kuti Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene kuenda navo kudenga. Saka iona kuti handichirarama zvisina utsvene. Ubva wati Mwari ndibatsireiwo ndigone kurarama izvi. Paunenge watanga kurarama saizvozvo ndokuri kunzi kuzvinatsa. Handizvazvona kusiya nzira dzekare dzakashata. Munhu ovavarira nzira tsva, upenyu hutsva hunoraramiwa vanhu vachibatsirwa naMwari. Wokokawo vamwe kuupenyu hwakadaro. The cleansing aspect inoitwa naJesu. Pari kunzi kuzvinatsa but inoitwa naJesu kumunhu auya abvuma. Exactly. All right. Handiti wapabata. Saka vanhu vari kunzi vakachenjera kuna Daniel vanostadha zviprofita. Right. Vozvinzwisisa. Right. Then voshingaira kurarama zvinodiwa naMwari. Right. Vokokawo vamwe nekuvadzidzisa. Ndo vakachenjera. But iye zvinezvi tine timu rakawanda pastor. Vanouya kuchechi. Havarove. But aspect yekunodzidza nevamwe haipo pastor. Iyoyo manje ine dambudziko. Because kune vanhu vakawanda pastor chechi ndeyekuita musi wechechi. Pakati pesvondo pese apa hapasi kuitwa chechi pastor. Ndoda kukudza chokwadi. Handisi kubva ndati hangu it's a blanket cover. But kutaura chokwadi hapana ari kuita zveumwari pakati pevhiki. Chechi iri kupera paweekend. Vanhu vangobva kuchechi kuti vazoti every day gandichiti zvandadzidza zviya ndiso paWhatsApp nditumire mumwe ndichidzidza nevamwe zviri kubva zvapera vozozviona next weekend. Opposite yekuchenjera chii Caston? Munoona kuti sei ndiri kuzvitaura pastor? Muri kundibvunza inyu mubvunzo. Ndinoda kuti chidzidzo ichi chisavharire vamwe kunze vasaita kunge vasingakwane pane vakachenjera. Zvandabvunza kaza opposite yekuchenjera chii? Aiite kuti nditaure mustudio pastor because muri kuda kudaro vateereri vedu. Handisi kuda kuti muvadaro, handisi kuda kuti mudaro vateereri. Mwari ari kuti kuchenjera kuti kana wadzidza wanzwisisa wodzorera vamwe mukukurura. Ndizvozvo. Zvine iwo wodzidza wonzwisisa wongosvogara. Waenda kuopposite manje. But saka vakachenjera vakava ndo vachasvotorwa. Verenga Mateo 7 unzwe paverse 24. Mateo 7 verse 24. Right. Naizvozvo mumwe nemumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwe nemurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware. Saka chinonzi kuchenjera kuti ukanzwa woita. Yes. Zvino Mwari ari kuti dzidzai zviprofita izvi muzvinzwisise mogadzirisa mararamiro enyu moendewo kunodzidzisa vamwe. Saka munhu anenge anzwa zviprofita izvi
ozvinzwisisa, ogadzirisa mararamiro ake, oenda kunodzidzisa vamwe, correct. Asi anosirira manje kungonzwa otogara. Pastor, zvandodaita mirai ndoda kumbovhikira vateereri vedu. Language yenyu iri kuramba ichiva hard kuvateereri. Ndoda kuti ndiidzose kwamuri vafundisi. Ndimo wandoda kutanga nawo. Imi michitombotangaiwo kudzidzisa vanhu zviprofita izvi mumachechi. Because dambudziko ramuinaro vafundisi kuno kustudio munoti takarazima nevateereri. But tiri kumachechi munenge muchingoti we worship you our Lord. There is no other power. Jesu makanaka, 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 Jesu makanaka. Inongopera yakadaro nyaya iyo yekuti vateereri vanongosara vachifila good. Hamusi kuticha izvozvo. Andakunzwa yangu kuti vhesi iri kureya munhu wese. But tadi kuti imimi vafundisi mumbotangawo kutoita dhei ramunoti nhasi tiri kudzoka after lunch tiri kusikodzidza zviprofita. Hamusi kudaro kumachechi pasi. Unoziva kuti tiri muhondo naSatani, saka kamwe karwiro kacho Satani anongonama pfungwa dzevanhu. Vanhu votovarairwa. Kutovarairwa ikoko. Vateereri ndakurwira ikapo. Asi hazvisi kubva zvarova kuti imimi vateereri morega kudzidza nevamwe. Kana zvisiri kuitwa kuchechi mufundisi vasingazvitiche. Dzidza ndo meseji yemakore ano. Takatopfuura 1798. Mwari ari kutasira zviprofita zvaDhaniel zvidzidzwe, todzidzawo nevamwe kuvadzorera mukururama. Yes, pastor. Pedzisa nekuverenga zvakazarurwa 7 verse 14. Zvakazarurwa 7 verse 14. Ndikati kwaari, Ishe wangu imi munoziva. Akati kwandiri, ndivo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Now, kuri kunzi vanhu vanozvinatsa. Vanhu vanochena kana vaenda kuna Jesu. Zvinofamba sei? Munhu akanzwa shoko, ogashira Jesu saishena muponesi. Ndo kunogezwa neropa raJesu rakaerera paKalvari. Anobva apuwa mweya mutsvene kuti umubatsire kurarama zvinoda Mwari. Nekumugonesa kuendawo achinotaura nevamwe kuti vauyewo futi kuna Jesu. Vazogeza. Saka ndo vavariro, ndo chikonzero nei tichifanira kudzidza zviprofita izvi. Vateereri, pachidzidzo kupendera bhuku raDhaniel part 4, tisati taoneka vateereri, ingopindurai mubvunzo. Mobva vateereri muchabva mapiwa mafoni namba andoda kuti mungotiisira meseji yekuti mufundisi tazvinzwa tiri kunodzidzawo nevamwe. Munongosenda meseji munhu wese ndokumbira tsvagai airtime. Zvinotibatsira kuti tiwane feedback. Kutsvaga airtime yako wobva wasenda meseji kuti mufundisi tazvinzwa todawo kuva vakachenjera tichanodzidza nevamwe. Mubvunzo ndoda kuti mupindure mobva mumapa one phone number. Vanhu vanocheneswa neropa raJesu. Language imwe inotaurika muchechi yekuti kucheneswa. But uchiona kuti pachechi apa havatende muna Jesu. Chii chinenge chichiitika? Ingopindurai. Because muri kuita kunge zvinonzi kucheneswa uko kunotongoda Jesu chete. Yeti nyaya yekuchenurwa inotaurika panoungana vatendi, but pamwe pacho pasingadiwe zita raJesu. Pane dzimwe nzvimbo vangatsvage zvavo zvinouya mufungwa. Asi panyaya dzokudenga dzatiri kutaura, kunonzi hakuna rimwe zita rinochenesa vanhu kunze kweraJesu. Hakuna rimwe zita. Ideclaration yakatopiwa iri clear mumatsamba. Kuvanoda kuchena zvekuenda kudenga, unogona kuchena uenda kumagrosa. Kachenero. But kuchena kwekuenda kudenga kune meaning yako. Unochena wauya kuna Jesu. Vateereri, kana pangaite mibvunzo kana zvimwe zvinoda kuti tibatsirane, ngatibatanei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu
unganyaradze nyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira